Muri Zimbabwe ndinonyo hatitare ndofambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara uite na on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ende maupdates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update toda kuti mupfeke ma-earphones kuitira kuti usateerere video iri pane vanyarikani kana kuti vana vechidiki ndagara ndataura nekuti mashoko anga achibuda apapa kuvana vechidiki haaite kuti vateerere kana kuti pane vanyarikani haaite kuti vateerere. Nekuti update yaTrevor Dongo chichamboitika una Trevor Dongo adhumanisa vasikana. After dhumanisa vasikana pabuda nyaya dzekuti vaitomboita inonzi threesome ende Trevor Dongo ari kunzi akadanana nevasikana vese ivavo. So vasikana vabva vapisa flat pane umwe wachiona pakati pemagirlfriends ake abuda achitaura zvaanga achitaura pamusoro paTrevor Dongo. Ndo audio yandida kusiya muchinzwa. Mupedza kunzwa audio mbva ndarova next update. Ndinonzwa this audio. Tivakandisvira ngachongonyara kuti ndikamagagona kuti anogona tongonyara kuti baby ndopresa upfeka kuti tivakandikuira wangu tivangaipa mudaidze shamwari uye unogona tongonyara tivakasvika panapa tivakandisvira hazvibhonyadzise wangu last year 2023 tivakandisvira nejanuary kupfeka ufananize pana senua vanzi vana senua panapa imota yangu iyi ndondopakapo tivakandisvira ubva ndisiyani vandinongo kwangu saibusabhoda unyebedzora nabhosi wenyu kuti anoimba vasanze kuti ndashamiseka nyange ndikakuona uri pano bebe ndaishirwa nabhosi venyu iribo iwe unogona kuriseka Trevor Trevor indishira nyoro ngawe saiwa undiblameka auye panapo uchinditadzoni ndine problem hauna problem ndakashirwa wangu so mbakira munhu mota andizirini musikana waTrevor musikana waTrevor is my best friend ndabaita moto so haizi mistake zvayo haizi mistake zvaitwanupepose anozvipisa ndozvaitika angada kuprova point yekuti ngavapenga kuti ndini musikana waTrevor chaichai anopenga ndozvazviri point ukuzviona ndozvandichitaura ndachomuudza even neniwo ko Trevor acharipa asikana kushowa apa asi pana wangu sadatoko nimwe baby mafesa rapinde mukati umo muchiri kubvira kaumo aza kunyepera muchiri kubvira mudenga umo moto aona kudzima ukuzwa ndikumbamaTrevor mbamake murume wake mupi saka iwe wagara apa iwo zvinhu zvako gara ipapa friend yangu ndo best friend yangu ndinogara ipapa wangu Trevor akatongokurira munhu wese hapana zvinombonyadzisa wangu autombonyebe Trevor takatongosvirwa wangu nyoro hapana zvinombonyadzisa apa takwirwa naTrevor ndaisakwirwa naTrevor Trevor Dongo ndini Trevor wakadongo enini atakwirwa hapana zvinoshamisira havasi zvewani munotonga zvinoshamisira wani Trevor anongokwira vanhu tichida umdara wangu hapana sinokwirwa uzoti masoma yoreseva chino amsura madrugs ndiramentanewe iwe chosinazvatikutika iwe unokunongobika Trevor but shira wangu nyoro tongomama neaids panapa but angokwirwa Trevor takakwirwa iwe munhu angatokwira angati pamusira pa ibest friend yangu takakwirwa tese nyoro tongomama tozozomita nhasi tokwirwa pambi pake best friend yake she's my best fucking friend ndiyatoti ashamwa ndakupisa imba yake because iwakwirwa nemukomana wangu ngati wangu wavumire kuti apise kuti angaitondofira kuti akuise imba yacho angaimame nezvake moto asika kudzima kawa. Next update
Next update video iri ririmbori video iri varume vari kutaura ivo kuti tinoda kupinda mustreet ende zvatakaita mugabi paipai hatinawo zvikanganwa ndo zvatoda kungodzokorora ipapapa. So inini munoziva kuti handigoni kuwedzeredza nyaya idzi kana kuzitapudza ndogomhanya nadzo sezvadziri, handisida kuiwedzeredza kana kuitapudza. So da kuti muone video, pedza kuona video ndoda zvamunofuka mucomment section kuti unoda kuvatiwo chii varume ava, unoda kuvaudzawo mashoko ekuti chii, unoda kuvati boy here kana kuti vari kutadza yavari kuita. Ini zvandiri kuita kada kusiya muchiona video, pedza kuzwa video iroro nekuona mafadza maziso muta zvamunofuka mucomment section. Ini sahatirari ndafungawo kutiza tosangana zvekare nguva inotevera. Much love. Takadzingirira tose mugabe sachichimisa somugabe aisi baba lai balamanga sonke samkochi wima blood chitungwiza wima blood chitungwiza neharare vakazara mastri abantu bagcwele sarazana haikwanizani isu lati I know what I'm talking about. He knows what he's talking about. He knows. Zvatingamoita ipapo tungoita futi. Esaweza konapo sizakwenza futi. Ndiwakafundisa. Ndiwakafundisa kona lokho abasifundisa khona. Kuti jama ukuthi mngani wami wakabira ma-election watonjela ma-election we hande kuma-election akajeka ari free asaveni kwamanye ama-election acacileyo angenabutsotsi zakanaka buhle kana usingabi ma ungafuni zvakangoita zviya kona tyana wakwenzayo ngatifundisa ngofundisayo nokwenza izvozvo